Your short time up, set a first level. Danger zone line up. Dokta mapeta ere kusunga makaka. Nasi uno tiri kunhabvu uko kunhabvu kwaita pamuromo uko kuda kwokuti timu yazenge yawandisa yaita maplayers anoita udofo hwedu hwaita kuti bhora ripere. Amen, ungoona sekumiswa kwaitwa bhora uko hanzi chii chiri kuitika? Hanzi widzo nadhoku ngaabude anozombofamba semu. Inyaya yekuti havana idea nebhora akavarumira. Aiwa, inyaya toona kutya kukundwa nawidzo nadhoku. Totamba mangwani. Totango mangwani. Nasi it's every day. Totango mangwani. Totango mangwani. Totango mangwani asha. Totango mangwani. Hey. Totango mangwani. Zviri simple. Imatora pa. Mira zvaro zvasiri kuziva kuti. Uzoda bhora muri kumamba. Otora kawidzo wabule bhora ne ground. Widzo asiko understand zvikuitika mubhora widzo. Apa usabhora agone tunomuzori kamvende uko. Mangani ukunonga niko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Inini neshamwari yangu taitwa kunzi tibude mubhora nenyaya yekuti nhabvu haimo. Idea iripo but nyaya yekuti chipo chaicho ndo chisipo saka apa bhora ndo razomiswa nekuda kwekuti vakomana vari kutaura kuti tawandisa muground. Apo bhora riri kunzi titambire panze. Vanhu vese vangomira zviri kunzi vane hembe bvisai vasina hembe pfekai. Apa kutobuda kutangira kusvika kuifana wangu inzwa simple question inzwa Iwe kubrazil kunani 11 chete. tazozvimira uri kusachiita zviro tistope bhora tazoti vakawandisa saka inomisa ibhora vabuda zvosatamisa bhora taona kuti vakawandisa zvosatamisa bhora. Uyo ari kuti hanzi nokuti hanzi tinomakisa kubhora. Tamba zvakafanana panapa. Wanatokuikirana. Ndakatomboona wakazara panapa. Ndichikurumidza kuya. Andakusiwa here ndiri panza. Ndakatochinja inini. Ndakawandisa. Mangwana uya kusenda hapo mdala widzi. Musanoro maraundi enyini. Munadaroarasa murumo zvake munakadaro. Ndinandizoziya zvangu bosi kuona zvimeka sense but already vamwe vari kuto iwe chinoita kuti zvizivo vanhu vazoma musoro inyaya yekuti uri kuoma musoro. ina zombouma musoro kana une chido nebhora seresere inomhanya 20 minutes inobuda kutamba iwe ndikumhanya 20 minutes ndozobuda ndobuda inini vereka 20 minutes dzikakwana unondiburitsa widzi pazoita nokutora pazoita vamwe vauya zvakare wozazoisira ungoti dza vanzawa ye manya iwe awandisa chingotesa unobvakuna vanhu wesaraka weru but idea chaya hapana wangu zvezvekunzi kana panotaura mwarume kunzi asinawo iri panhamba chii zvekunzi ndonototanga kutinya foni hautombozive nezvezvo uona chingouyawo zvedu ichi tingochimhaya chi majambiri amazoita ndimukati yakodzeresa tinumbu apa ndambogohesa ine chandonatsoziva panhabvungo mangu ndaimbotamba kumanigemu ndatombogohesa tikatotakura mari musiyo Naume.
makambotamba nawo mani game ndezvongote zvokuti pangu munotariswa vakaungagoisa zvokuti pangaite mari panenge pasina vamwe vari kuputa fodya vari kusera ishungu varwadziwa nekuburiswa kwavanga vaitwa muchitambo. After